Peter Zuru representing Domboshala. Takanofada yako mushumbi pusi pamwechete kane kuguruve. Sukira inzwi ma voices aenda. Vakomana ine. Chikanze na Mr. Intelligence Kelvin Joao pachungoma famu. Voice rako tinaro kunoka nyemba. Tirikuya naro kumarondera ikoko. Ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Joao pachungoma famu. Kuriseiko kuguruve. Guruve yanga yakapenga baba Isabel. Kana mozogara. Kana mazogara. Zviripo zvekuti munotamba nevanhu moti taneti handi ikumba. Yes. Kune vanhu vasingapererwe. Kune vanhu vasingaperi. Kune vanhu vekuti imi munoti aiwa tozodzoka tozotangira patakasira. Iwo vasikuvepo. Zvikanzi muda kuenda kupi? Muda kuenda kupi? Aiwa tinotenda. Ngazvirambe zvakadaro. Kwa hiyo mushumbi. Zvikanzi isusu ndiso munguta masikati chete. Pungwe munoipa vamwe. Tasiyana papi nevo? Tachokera ku Mozambique. Pane vakabva ku Mozambique. Baba pati. Pane vakabva ku Zambia. Yes. Baba Isabel. Vanhu vakafamba 110 kilometers. Baba panyaya dzechimuti Mozambique. Rimwe gore muchaisa mugrupu rekuti epoti tiri kuenda pakati kuita road show. Hapana pachisingabati ku Mozambique. Toita sei neMozambique? Toita sei nayo? Pakaipa. Tiri kugadzira kuya ku Mozambique iko. Zvikanzi tsamba tinoiverenga. Ukaona yakuverengwa inenge yanyorwa. Inenge yanyorwa. Unokuverenga siko kusara kunyanya. Pane ane tsamba isati yaverengwa here. Hanzi na Stenard Tonde ari kugwero. Ndiripo pachimuti ndakachibata kuti G. Langton Chingoma pa Major Brown pariseko nasi zviri kudekedzere. Tawanda munyoro we Liverpool pa Goromonzi. Justice na Dibson na City. Paruyamuro. Wakawabata. Vakatichengeta. Vakatichengeta. Kuchengeta. Tesa zoti unogona kungochinyiswa bethi wakura. Musakangana kuti nengwa dza 5 minutes past 10 chakuendesa kumarinda National Heroes Eka uko kwatinenge tichiradzika gamba renyika mwana wa Dhaga mwana wa Dziko Major General retired Richard Chuodo amwewo aratisiya nsiku ya 7 July 2026 akapaswa uremo wa gamba ra Dziko achapendesewa ka nsiku ya lero uno ku National Heroes Eka asikanzi magetsi anotevera tambo maybe kundai pabudiriro 1 kanyemba na Bozho amusati maverenga message yangu mabvunzo watanga wewe. Yes, amusati maverenga message yangu. Kanyemba voice wakaisa kupi akasara kumushumbi nekugorove. Imi ndime makamatosara. Kwaifada iwa. Kwaikoroberwa uko. Kwangu sina kumira zvakanaka. Hey! Hanzi na Boss Karamba representing National FM pazvipoto takachibata chimuti. Vanogara magarirwa. Magariro. Hanzi na maititi ndiri pakuwadzana. Ndiri padhuze. Hanzi kudiko na maititi. Hai ndakachibata kuti G. Kuti G. Right, satanzwa nawo nengwa dza 9:30. Chokwadi National FM ndisu tine chimuti takazviona kapa musumbi puzi musi we Friday neparuyamuro guruve musi we Saturday Boshongora. Aiwa chimuti tinasho. Ende rekati ngoti kwese kwatinoenda muri yeZimbabwe muri kuratidza kuti muringe makachibata. Ndizvozvo Mano Cabrito pa DZ2 vakachibata nhasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe dzandakabata ndikapakora nasi pazuva nhasi muri yeZimbabwe ndine nyaya muri yeZimbabwe yandinayo yakaitika mukati menzvimbo munonzi Bagutu Mampandawana kwandishedzera kuti koko kwa Chief Chwara Sabhuku Mutsengi. Okay. Nyaya iyi muri yeZimbabwe yakamira yakadai. Kune murume akarora mukadzi wake ndokubva aita mwana 1. Aine mukoma wake okubereka kwavakaita mufeni mawo kuti mwana wababa mukuru ane mukadzi wake nevana 4. Zvakaitika ndezvekuti murume uyu anombofamba achitsvaka sababa vanoita zvavanoita. Kushava. Murume uyu aenda kunoshava achidzoka mumba make akapinda akawanika mumba make mune murume anga arimo. But murume uyu paanga ari mumba anga asina kana chaakapfeka anga ari maliseche kusara ari musviukanda dzvenyurisina mambava. Nguva yakapinda muridzi wemumba akakwanisa kupinda murume uyu achibva atiza kudaro akasiya hembe dzese kusanganisira hembe dzemukati nebhutsi nechimwe zvichibva zvisara mumba Kanyemba usaseke kune mwe munhu ari apinda. Sorry. Zvadaro muri yeZimbabwe Sabhuku akaenda murume uyu akabva aenda kwa Sabhuku akati ndichisvika muridzi wemukadzi. Okay. Aende kwa Sabhuku ndichisvika pamba pangu ndaona mumba mangu mabuda munhu achitiza asi zvotiza mumba munhu mwewe andisiyira hembe idzi neidzi. Okay. Mangwana makuseni Sabhuku achisvika ndokubva kokorodza vanhu ndobva unganidza vanhu we simbikarira munotoziva kuti Sabhuku ari kureva kuti mwana wese ngasvike pari. Position sele. Vanhu vachibva vagamuchira position vachibva vaenda paposition. Vaenda paposition muri yeZimbabwe vachibva vamira.
vadaro mukoma KB vanhu vaungana shoko rinobva kuna Sabhuku rinonanga kumukadzi anove ndiye mukadzi wemurume uyu akawanikwa mumba muine munhu akabuda hembe dzikabata. Vanotaura Sabhuku mai Nhengi anoti shewe kana kuti Sabhuku murume wenyu auya pano achiti paakasvika mumba usiku achipinda mumba makabuda murume munhu akabuda mumbamu angari wechirume asi akasiya hembe idzi. Mungave here neruzivo kuti hembe idzi ndedzani? Zvikanzi kudini nemudzimai uya? Zvikanzi nemudzimai wangu Sabhuku hembe ndedzababa munini Nhengi anove munin'ina wemurume uyu. Murume akabuda mumbamu nemurume akapindirwa mumbamu baba vavo mukoma nemunin'ina. Hey! Murume uyu anove ndiye akabuda mumbamu akabvatiza kunyange padare panga pakaungana vanhu ange asipo. Okay. Sabhuku nyaya ichari zvikanzi ndezva murume mukadzi wakwapindura wanzwa here mashoko adavira kuti ati wangu uyezve munhu wataura unomuziva here? Zvikanzi wangu zvikanzi mashoko angu anoti nini? Andichada mukadzi. Vachibvaramba mudzimai. Abvaramba mudzimai. Zvikanzi rekandikunyorera tsamba murume ndokusumudza nyaya ndokutakura mukadzi wake akaendanga kuvabereki vake akasvika kati mukadzi wangu ndakambada nechikomba. Zvikanzi chikomba ndianiko? Zvikanzi munin'ina wangu. Zvikanzi munogona kunge rakanga riri dhiri rawakaita nemunin'ina wako nemukoma wako kuti mukwanise kuramba mukadzi wedu. Right, iwo dzokera tiri kuda mombe mbiri pano vabereki vemudzimai. Okay. Murume achibva adzoka pamanodza Sabhuku kuti ndizvo zvandaudzwa izvi. Murume achidzoka pamba akati kwati ndiri kukumbira vanhu vekwaGutu vanoziva nyaya iyi. Tinoda nyaya dzinopupurwa nevagari venzvimbo ive nepfenyuro yechokwadi. Zvadaro mhuri yeZimbabwe murume achidzoka kumba zvaakakwanisa kuenda zvekuti akabva asvika ndokuti kumukadzi buditsa chese chaunoziva chechikadzi chiri muno mumba. Mubhedha, wardrobe, makitchen unit ndokubva zvabuditswa panze ndokutakura zvinhu izvi. Akatakura achida kunosiya kumba kwemunikoma wemunin'ina wake. Mukadzi ariko akati kwete ini ndinozviziva kuti zvichokwadi murume wangu ndiye akabatwa mumba medu, but kana muroori achiuya semwenga anoendeswa kwavamwenezve. Okay. Hauiswe pano inini nditori mukadzi nyina. Uyu munin'ina wekubatwa uyu nemudzimai wamukoma ane mhuri yake. Antori nemukadzi nemwana. Okay. So pakatakurwa zvinhu zvakanzi izvo zviendeswe kumba kwemurume munin'ina uyu akabatwa mumba memukoma. Mukadzi wemurume akabatwa akati kwetezve kana ari mwenga kauka haunzi kumba kwanguzve anoendesa kumba kwavamwenezve kwamai vemurume. Uchenjeri. Makuseka imimi. Imi makusekawo. Sorry. Sorry mukoma. Sorry. Zvinhu zvibva zvaendeswa ikoko mukadzi achibva aenda kuvabereki vake. Zvikanzi kumba kwagona kumira mushe patakadzokera pai midziyo yangu yakabudiswa panze. Yabudiswa panze. Mukadzi uyu achibva aenda kumapurisa. Aenda kumapurisa ndokuzodzoka nemapurisa pamba achiti ndakabudiswa mumba, zvinhu zvangu zvakabudiswa mumba. Ende achidzoka panzvimbo akabva svika achitaura mashoko achiti ndakarohwa nababa munini Nhengi nababa munini Nhengi nababa mukuru Nhengi. Vakati vatorwa nemapurisa vakaenda 2 days vakavharirwa vachibva vazobuditswa zvavo. But vakubvunzwa nemapurisa zvikanzizwa nyaya isati yaenda kukoti tinokumbira kuti tizive kuti imimi pamakarohwa toda tsamba yekwamakanorohwa yekuratidza kuti makarohwa uyezve makakwara. Okay. Mukanorapwa. Mukadzi uyoyu ndikutora midziyo yake ndikunodzerera mumba make, but murume pakabuditsa mudziyo akudzokera kubasa ndokutengesa zvipfuwo zvake achibva aenda. Chamshose. Mukadzi achibva adzoka nemapurisa akatora mudziyo achibva aendesa mumba make, but murume uyu paakatengesa midziyo pakatengesa zvipfuwo achienda zuva raakwira bhazi kudzokera kubasa ndo zuva rakabudikira baba munini munzvimbo. Vachibva kupi? Hapana kwavakambonzwa kunzi vaonekwa kati vaita zvakati vanga vasingambooneke vakangobudikira chete. Musi waita sei? Waenda murume kwakubatsirana namai guru kutakura mudziyo kunoisa kumba kuya kwaibva murume. Mukadzi uyu anova ndiye muridzi wemukadzi pakaunzwa zvinhu kunzi mukadzi abuditsirwa dzimbanze murume wacho aenda. Ivo murume achidzoka
akangosvika achiti iwewe ndiwe ichokwadi kuti inini ndaisarara muno mumba ndairara kumba kwa mukoma wangu, saka iwewe nenyaya yekuti ndanga ndisingarare mumba ndiwe une zvawakaita zvakakonzeresa kuti inini ndibatwe. Ndikutanga kunetsa mukadzi akati ainini ndairara mumba mangu ndozvandoziva, imimi ndimairara kumba kwemukoma wenyu ndimuresa zvamairara ikoko, achibvona kuti murume uyu unhu hwake achanzwisise, mukadzi ndikusunga zvake ndobva kumba kuvabereki vake. Mudzimai wabamunini yes akaramba murume akangotakura hembe dzake mushure mekunge avhundutsirwa nemurume wake achiti iwe ndiwe wakanomhang'ara kuna mukoma, ndiwe wakakonzera kuti ndibatwe nekuti ndaisarara muno mumba. Ndobva aenda kumba kwavo. Aenda kumba kwavo, mai guru vatakura mudziyo iyi nemurume wamainini vachidzorera mumba. Nyaya yetu kuti izoya panapa yauya nemuridzi wemurume akabatwa mumba. Apa ari kugara kumba kuvabereki vake, achibva afonerwa namainini vokubatwa nemurume wake vaya vachiti, mai guru ndakufonerai ndini mainini vane murume uye akaenda, imi ndimi mainini vangu, ini ndiri mai guru venyu, murume wenyu auya kumba kwangu, mashoko ayo ndiri kumataurira kuti muzive kuti akutaura nini nemidiani. Ndiri kuti nini munofanira kuti mudzoke kumba kwenyu, hazvitenderwi kuti munhu akavaka pamba pake abviswe pamba pake, saka dzokai pamba penyu. Mai guru vamainini vanopindura vachiti, mai guru imi muri kutaura nini, murume wangu chihasi kutaura neni, zvikanzi aiwa dzokai kumba kwenyu don't worry. Apa baba murume wachona achiri kuenderera mberi namai guru veve, anotoonekwa achienda pamba ipapo, anotoonekwa achifamba navo. Apa mainini vakaenda, saka mukadzi akabatwa nemurume uyu ndiye ari kufonera muridzi wemurume kuti mainini dzokai ndini mai guru, hazvitenderwi kuti munhu akavaka pamba pake nemurume wake abve ipapo. So mainini ndivari kufona muri yeZimbabwe vachiunza nyaya kuZimbabwe kuti nhai Zimbabwe, murume wangu akabatwa nemukadzi nemukoma wake, ndikaenda kumba kwedu akundivhundusira, wacho waakabatwa naye murume wake akaramwa akaenda. Murume wangu ndiye akatotakura zvinhu zvakanga zvabuditswa mumba neamai guru vakanoisa mumba. Murume wangu haasi kutaura neni, iye mukadzi akabatwa nemurume wangu ndiye ari kutofonera inini kuti dzokai kumba kwenyu. Hazvibvumbirwi kuti munhu anenge avaka nemurume abve pamba. Zimbabwe ndibatsirei, ndoita sei? Mai guru ndo ari kufonera mainini kuti manga katundu kako bwerere kunyumba kwako, hazviite kuti mudzimai akavaka musha wake asiye musha. Inini hona ndakange ndabuda ndakadodzoka ndiri pomba. Mainini ndo vaunza nyaya pachimuti Zimbabwe. Munokwanisa here kubatsira mainini? Sunungukai kutibata pa 0713938538 live pachimuti, kana kutumira ka WhatsApp message pa 0718692244 0718692244. Musakangari kuti nenguva dza 5 minutes past 10 tichakuendesa kumarinda eNational Heroes Acre. Uko kuri kuradzikwa kagamba renyika Major General Retired Richard Chiwodo. Team Current Affairs vakamirira ikoko Comrade Tongai Neta vakachibata chimuti. Mabatirwa chinoto kuenda Comrade Tongai Neta. Achipukunyuke vanobata kandi. Right, regai katimbopinda muchitoro. Lekezani tipase kutenda kumafuta ya nkhumba kuna anzatu Current Affairs team kusanganisira ka EOC Mujapelo, Esnat Matsileri, Nathaniel Ngube, Richmond Siakuri, Malena Dikatsango, Panashe Bariri, Munashe Hondo, Delphine Nyati na Ben Hilda Gunda. Amweo akareka ku National Heroes Acre kumweko kukapendesewa ka Major General Retired Richard Ruwodo. Amweo ka aratisia nsiku ya 7 July 2026 apaswa ulemu wa gambara dziko apendesewa ka nsiku ya rero uno akadzikana na dzina kara munkhondo rakuti Moshe Pwititi. Twatenepo urongo chiri kuendera patsogoro wa kupendesewa kwawo tiri kukumbuka pomwe ganyu rapatwa kana Professor Herbert Mapfumo Chinyanga. Amweo aratisia ari na makoreka 87 ya kubaliwa ku South Africa. Mambuyo makupenengura kana kuona ganyu radapata muchipani
chinika cha bzautano mudziko ra Zimbabwe. Mtsogoleri wa dziko President Dr. Idi Mnangagwa apasoka ulemu wa gamba ra dziko kuna Professor Herbert Mapfumo Chinyanga. Nsiku ya kupendeswa kwawo ichadziwisiwa kana kufamba kwa nthawe. Papa Isabel, manga muchitaura kanyaya yakaitika kupi kwa gutu zviya? Icho kwadi. Yes. Nyaya kwa gutu. Muchidimbu kune avo vanonoka kutibata nyaya iyi yakafamba sei? Muri ya Zimbabwe nyaya yakamira yakadaiso. Nyaya iyi yaitika kudaro ndiye kuti iyo nyaya iyi yakaitika kwa gutu Mupandawana. Chief Chiwara Sabhuku Mutsengi. Inyaya iyi kuti kune murume ane kwaanoshanda achisiya mukadzi achigara pamba. Iye murume uyu ane mukadzi nevana 4. Zvadaro murume uyu munzvimbo maanogara mune hama dzake, kusanganisira baba vake vakazvarwa nedzimwe hama dzavo, ivo vachibva vaita vana, hama dzavo dzikaita vanawo. So murume achidzoka kubva kubasa achisvika mumba make akapesera nemurume akatiza achibuda mumba but murume achibuda mumba anga achiratidza kuti munhu akashama asina chaakapfeka, kunyangwe bhudzu kana kusunga bhandi zvake, akangobuda ari iye semazvariro ake achitiza anga asingafungira kuti baba vepamba apa vachadzoka. Okay. Zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai, murume uyu akabvatura hembe apinda mubaisa light ndokuona muine hembe kubva kuhembe dzemukati kusvika kumasokisi, chese chinonzi hembe chakapfekwa nemurume uyu chakasara mumba murume uyu achibva abvunza mukadzi akati handizivi. Murume akatora hembe ndokubva aenda kwaSabhuku, audza Sabhuku mangwana mukuseni. Sabhuku vakaridza bhera ndokuunganidza vanhu, vaunganidza vanhu vachibva ungana paya. Murume uyu audza nyaya dzake Sabhuku maitiro vakaita ndeyekuti tinokumbirawo murume nemukadzi wake vauya kuzoripota nyaya iyi pano, dare nenyika vagoziva kuti zviri kuitika panapa zvakamira sei, uye zveshe ndakakugaridzirai panapa ndezvipi, kuti kangonzi emergency, munhu wese uya panzvimbo. Vana vemunharaunda vachibva ungana sezvo mukuru akanga achivedzera. Okay. Vaungana kudaro Sabhuku anoti matangira ndira nyaya pano, amai Nengi vachitaura mudzimai wemurume akaenda nehembe. Amai Nengi, murume wenyu ndiye aunganidza vanhu, ati akauya mumba make nezuro, mune munhu akabuda achitiza ari munhu wechirume, but munhu uyu anga asina kupfeka. Vachipinda mumba vakaona hembe dzacho idzi. Mumba umu mange mune imimi nemumwe watisingazivi. Munokwanisawo here kana kuti mungazivawo here munhu anga ari mumba umu akatiza akasiya hembe? Zvikanzi kudini kone mudzimai akabatwa nechikomba? Muchangamire ndinomuziva ndi Shugeta ndi Ezra Kaunda. Shugeta uyu Ezra ari kutaurwa ndiani munharaunda? Muning'ina wemurume uyu ane mukadzi uyu akamuona muning'ina wake, mwana uko baba mukuru. Murume akapinda mumba na akapindirwa mumba, vana baba vavo mukoma nemuning'ina. Saka murume akapinda mumba ndi baba munini bemuridzi wemumba. Baba munini Nengi ndo vanga vari mumba umo. Hembe dzikanzi yakayeka padare, vanokati tinodziziva idzi ndedzababa munini Shugeta idzi. Wow, murume achibva zikanzi ini nashadi mukadzi, saka ndokunyorera tsamba yaonina naye kuvabereki vemukadzi kuti taitani kwaSabhuku, onai zvinhu izvi, ende mwana wenyu akabvuma achitaura zvichiona kuti baba munini ndo vanga vari mumba. Murume achisvika ikoko aenda nemukadzi, achisvika kanzi nevabereki, iwe tudalora uri kutozama kuti udza kuti iwewe nemukoma wako nemuning'ina wako maitochinjana mwana wedu. Ikoko karoora munhu mochete tiriroora mombe mbiri pano, bhadhara mombe mbiri tizotanga kutaura nyaya. Murume achidzokera achiudza Sabhuku kanzi ndo pane nyaya zvikanzi ona tine murume achibva tiko mukadzi wake kese kari mumba tora buditsa bvisa ndokusimudza hembe, ndokuda kuenda kumba kwemurume chikomba baba munini kwechikomba kwekwe. Achibva anosvika ikoko mukadzi wemurume ari ikoko akati aiwazve kana muchiti uyu mwenga muroora haendesewe straight kumba kwake, anoendesewa kuvabereki vemwana aroora. Saka hembe ngadziende ikoko. Vadaro mukadzi uyoyo akabva atiza ndokuenda kuvabereki vake, ndokunodza vabereki vake kuti izvo ndo zvaitika, ndabuditsirwa hembe panze. Mukadzi achidzoka ikoko ndobva aenda kumapurisa.
but muzuva iroro rakabuda mukadzi achienda kumba kwawo murume anova ndiye muridzi akabata chikomba mumba achibva tengesa zvipfuwo zvake ndokubva rowa pasi. Murume wekubatwa mama chikomba anga asikawanike nguva dzesezi kana kunzwika kuti ari papi kana pabhawa kana papi zvake anga asikatombooneke kana kunzwa kuti nyere kupo kuti ari kopi anga asikawanike, but muridzi wemukadzi musi watengesa zvipfuwo zvake achingokwira pasi achienda murume uyo achioneka muvhileji akubatika. Muri kuti bamunini pawakabatwa pawakazikana kuti ndiwo vanga vari mumba mamukoma vakabva vatiza vakanotiza kutiza kwavakaita usiku iwowo peve vakabva rovatoboza chose vakazodzoka musi wabva mukoma munharaunda. Okay, so mukadzi akabva azoenda kumapurisa, aenda kumapurisa nekunoriporta zvikanzi inini pachangu ndakarowana nhengi hama dzangu achisungisa iye hama dzemurume wavo. Mapurisa achibva uya ndokubata vanhu ava ndokuisa mazuva 2 vari mukati, asi mapurisa akazobvunza vachiti izvo amai imimi toda kuti tizive kuti imimi 1 makarohwa here, asi umbo unobuda kuchipatara toda kadhi kana tsamba inotaura kuti pamakarohwa makakuvara sei, uyezve tiudzewo kuti makarohwa imimi makamboroverwei. Zvikanzi ndakaendere chikombamba polisi inobva yaseka zvayo. So amai ava vakadaka kusungisa hama dzemurume kuti vakandirohwa mapurisa imimi kana muchiti makarohwa nehama dzemurume, murume wenyu anga asipo here? Zvikanzi anga aripo. Zvikanzi sei musida kusungisawo futi murume wenyu? Vakomana vanobvunza ka vakomana mabhandi vanoziva pekubata vanoziva pekubvunza. Zvikanzi orati vanhu vachibva vadzoka komba amai ava vachibva handi murume uyo adzoka chikomba ndobva vatorana nechikomba chiya ndokunotakura hembe dziya vachiendesa mumba panogara muchikomba nepanogara mukoma wachona. Ndofunga 10 minutes muchibvawo kumuchendawo munenge matosvika uyezve same village. Saka iko zvinozvi muchikomba ndichakatobatsira mai guru kutakura nhumbi dziya vachinodzorera mumba vachibva vanogara. Uyu mukadzi aenda kumba kwake, muridzi wemukadzi wechikomba mukadzi wake akatienda kuvabereki vakewo, asi akaenda nemhaka yei pakabatwa murume uyu akabva ati kumukadzi, iwewe kubatwa kwandaita ndiwo wakonzeresa nokuti iwewe ndiwaiziva kuti handisi kurara mumba, saka ndiwo wakakonzeresa ndite sei ndabatwa, saka aimuita nehasha. Mukadzi achibva buda akaenda kumba kwavo akati wakabatwa wega, wabata wega wakushungurudza inini apo uri murume wangu uchitora nomwe mukadzi wobatwa nechimwe chikomba wobatwa zvakare nemurume wachona wobva wateza, asi wakushungurudza inini wawaisiya futi ndiri mumba. Ndobva aenda kumba kwavo. Aenda kumba kwavo pane nyaya ndepapa paita kuti mainini vaunze nyaya kunyika yeZimbabwe. Asi vati mutange mambonzwawo zvaita kuti mashoko aya asvika. Chii chaitika? Mainini vayo kubatwa nechikomba vava vari kufonera muridzi wemurume kuti mai guru ari kubatwa nechikomba vari kufonera mainini wemurume wavaitora vachiti, mainini ndakumbira kuti dzokai kumba kwenyu, hazvitenderwi kuti mukadzi akaroorwa akavaka paimba yake akaita zvinhu zvake zvese ongobuda achienda. Ini ndini ndiri kudaro ndati uyai kunoku. Ivo vari kuti murume wavo kubva zvavaenda haataure navo sezvoti mukadzi wangu dzoka ndakakangasa ndakaita sei haatauri akangonyarara. Asi mukadzi uyu akakonzeresa kunetsana kwevanhu uyu akadzoka pamba achiperekedzwa zvakare nechikomba ichi ndiye ari kufona achiti mainini dzokai kumba. Ende rudo rwavo amai vachiri ngofonerwa kuti vanhu ava vakatakura zvinhu zvese vakaendesa mumba, ende murume achiri kupinda mumba, ende vachiri kuonekwa vari vese kunyange murume akaenda, asi mukadzi wacho iye ndiye ari kutsoka achiti neimwe nzira ari kuti dzokai zvenyu tigarisane. So mainini havasi kuda here kudzoka kumba kwavo? Vari kuti iwo imba yangu ndinoida, asi zvakakonzeresa ndo zviri kukonzera, but nenzira here yekuti ndinoshevedzwa nemunhu akatora murume wangu kuti dzokai kumba. Rudo here. Mainini vanga vane mhuri yakakura sei? 1 mwana. Mai guru 4 nemurume wavo. Saka bamunini muning'ina wemurume uyu ndiye ari kugara namai guru. Yes. Mukadzi wacho ndiye kuti dzokai. Kanyemba nabhozho mukadzi uyo inzenza ngabve mumusha mevanhu anoparadzanisa vanhu paukama hwavo. Ndinonzi mvura yatota pajacha Epworth. Wanzozita mvura yatota. Yes. Munoti kudiniko Zimbabwe? Mainini ndowaunza nyaya kunoko, hanzi kudiniko. Mainini avo ngavasadzokere, vari kuda kugadzirwa namai guru vanoita moyo chena pakudi iwo vakakonzera kakuparara kwemba yamainini. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale ndomutsa vagari vose vekwa Major Brown nevagari vekwa Wula Farm. Munoti kudi baba Isabel? Moyo chena wacho unonetsa kuti umoyo chena pakuita sei wiro kamakonzesa kuparadza.
regai katimbosuka chiri kubva pagutu Mupandawana hanzi kudiniko mainini avo ngavata sei kwanzi mutsa wei mainini avo mutsa wei gandanga kuperekedza vana kuchikoro gwejerini nyumwawo nokuti zvekudaro hazvidi kudaro timutsiroka timu mashasha yose ndinonzi the radio inspector Shekmeni Matono ari kuedza kutaura kuti udini Shekmeni Matono ari kuti iye mutsa wei itsitsidzei dzekuti munotoona shumba ichifamba nekamwana pasaidi kechimunhu iwe muchiziva kuti shumba inodya chi inodya munhu saka mainini ngavasaluwiwe vasadhunzirwa padhuzi ngavasadzokere vari kutirepwa mainini ngavadzokere kumba kwavo maiguru kuda kuedza kuyananisa vaviri ava zvimwe ivo maiguru vanogona kunge vachitaurirana nabamunini kuti ngavadzoke ndinonzi Zowi ndiri pachatcom daidzai zita rangu katatu kuti Zowi pachatcom rikiti bvu rega tinzwe kuti chekwagutu Mupandawana hanzi kudiniko KB naBhozho makabata basa guru mushumbi vaya ruyamuro tinotenda vanhu ngavaichike Mwari ivo mainini avo vanoti vadzoke kumba simba racho vari kuriwana vari kuriwanepi ndini Jafeti Gwatura ndiri pabakasa so mainini vari kunzi ngavasadzoke kumba vanhu vari kuvatyira munhu ari kuvasevedza imba yavo vanoida ndokusaka vakaroorwa but vari kutyira munhu ari kutaura kuti dzokai ndiye ari kutyirwa nevanhu chatcom yakabata nhasi amainini ngavadzokere pamba pavo ndinonzi Ruth Makii ndiri pachatcom dedzai zita rangu katatu Ruth Makii rikiti bvo mainini ngavadzoke pamba pavo maiguru vari kunyara zvavakaita ndinonzi mufundisi Mavheneke ndirimo muCBD naiwe Bhozhongora nyaya iri kunetsa ndiyo kuti vanoziva sei chokwadi chekuti kunyara uyezve havana zvavanokanganiswa nekuti vanhu ava vamunhu mumwe chete murume uine mukadzi ndizvozvo vakatopasa mumwe murume akatoenda umwe mukadzi akaenda ivo vakasara varipo 2 ko ivo blazi vedu vekutorerwa mudzimai vari kupi handi vagara vachigara kubasa vakangotengesa zvipfuwo zvavo vachibvarowa pasi vana vakasara nomudzimai Kanyemba mainini ngavasadzokera hakuna garwe rinoyambutsa kamunhu ndinonzi tiri vashoma tembo kumudzi Nyarutepo kaupfu village ameno ichokwadi saka baba Isabel Zimbabwe yatonga mati mainini vadzokere here Zimbabwe mainini vadzokere here okay tisatapinda kamuchitoro nevasawira vedu veGohofet Bhozho tiri kuda update yemusikani wekufonerwa na 12 midnight kuti zvava papi ndinonzi Zowi pachatcom ichokwadi muri yeZimbabwe musikani wekufonerwa uyoyo last week pananga ndisipo apa makanzwa vachitaura namukoma KB vachitaura nyaya yekuti iwo pakaitwa munamato uya pakazotika kuti nyaya asi pekupedzisira pachiri kuziva ndepekuti akazofonerwa achinzi ndakuchinja kwandaishandira kubva kumarondera kuenda kwaRusape saka ndichitaura naye nhasi anoti iye kubva ipapo pakati ndakuenda kubasa ndofunga pamwari bhizi nebasa asatafona maiguru havanyari zvakaoma shuwa maiguru vakachimasa chegemu chechipfambi ko KB voice riri kupi ndinonzi mai Aisha Joe pamunamba mai Aisha kana mune wamunoziva kuguruve kana muine wamunoziva kumushumbi pool fonerai muvabvunze kuti voice rakanyemba rakaenda kupi but imimi renyu sei risina kuenda muzukuru ndiro irori nemafada iri ataita sei renyu risina kuendawo izvozvi Ezra kutaura kunoko makazho imi maitaurira pasi ndimi dzedze dzingade dzakasvika kuvanhu Bhozho naKanyemba ndapota mainini vakarongerwa dhende nemurume wavo nenjapisi yake maiguru zvavari kuudza mainini kuti hazvibvumirwe kusiya musha wavo vakadai vakatanga vaziva nezvemutemo wezvavakaita ivo kuita gumbo mumba gumbo panze maiguru ihafu yemukadzi nzenzalicious chaiyo hanzi kutozosungisa vana
mwana bamunini futi ngavamungwarire anogona kutoparadza kadzinza remurume. Ndinonzi ani? Ndinonzi Mailulu Kwaseke Murape Village. Baba Isabel. Mai vane chokwadi. Ichokwadi. Ndo chinonzi chokwadi ichi. Ngavangwarire. Ngavangwarire. Kutoziva mutemo kutangira pakati ko zvavakaita zvimutemo here. Bamukuru makatiregerera. Dai makaisa CCTV kubvaka ku Cell 1 Electronics makazvionera mega kudhara kuti ndo zviri kuita mudzimai wenyu. Ipapo ndaudzwa madhetsi mukoma KB, madhetsi ataurwa naamai vavo kuti vachiudza murume wavo kuti kubva musi wakati kusvika musi wakati muchiita zvinhu zvenyu, sokuti dai yanga iripo CCTV ka vaingoti musi wakati musi ishiri inoronga ka kurongera right apa shugeta uchipinda uchibuda ndimukoma po kanjoti dete va Angel mukwasha wekomatirira paborodeo ndimutsiro kwa my lovely wife Scholastica Matirira and my daughter Angel. Tinotenda kamukoma po kanjuti dete va Angel ku borodeo ikoko. Icho kwadi muri yeZimbabwe mangwana chengeri chikupai update ye mwana wekumazowe, mwana anga ari grade 6 musikana akarwara musoro wekuzinu ari pachikoro akapiunze ende ku clinic akaenda ega akadzoka akatera kuti andikwanise kuenda kumba ndega akazoenda ega mwana akashaika after madays akati one day achibva azoonekwa akafa ari pane imwe nzvimbo. Ndine update yandinaye muri yeZimbabwe kubudikidza nekuchema kwabereke mushure mekuti apa kune mumwe mwana anogara 3 kilometers kubva kwakaberekwa mwana uyu akazobudirwa achitaura achiti endai panzvimbo pakati ndo pandakaurayirwa. Zvichireva kuti mwana uyu akaurayiwa. Ende pakasvika mapurisa nevanhu vakawanda vakaona panzvimbo iyi paine zvinhu zvanga zviripo. Zvimwe zvezvinhu zviri kuva ipapo ndo zvatichakuudzai mangwana muri yeZimbabwe. Ndapinda ndiri mukati mekutsvaka mukati mekufamba mukati mekutsodzura rega ndingopfapfadza zviviri mdariro ihangaiwa zvakupinda zviviri hazvina kureba ndezvekuti munzwe muri yeZimbabwe ndicharova paka domboshava paka chipinge jezi right domboshava nechipinge zviri kuti kudini. Icho kwadi muri yeZimbabwe rekataura chitiswa nyaya yakaitika padomboshava ndeyekuti muri yeZimbabwe pane murume akadanana nemumwe mukadzi vari mukati mekugarisana vanga vasiri murume nemukadzi asi vanga vari vanhu vanodanana vafambidzani. Mukufambidzana kwachona vaigara vese zvavo samai nababa but pasina kuroorana kuri kutamba tenyoroshiwiri pinifo wakachiwemba kimeniki asha zvadaro baba bati mukadzi akamuka achitaura mashoko ndati handichada bosho handichada ndati kanyemba handichada ndakwenda mukadzi ntora zvinhu zvake ndobva buda chibaini aenda kudaro mukoma KB murume akaramba kurambwa ndokuzotevera kumba kwemusikana aine chigubhu chepetrol ndobva apinda mumba amberi chinhu chakarona chomukadzi uyu achibva mukwadza sokuti akapera simba ndokubva adira petrol amudira petrol ndobva mutungidza pane vanhu vaitofamba kuti mumba buda hutsumu ndopa vakamhanya kuno kwechenura dhoo varikutoona munhu ari kutotsva iyewo murume wacho akadira iyeyo paruoko rwake pakapasara imwe petrol akatotsvawo zvakare. Mukadzi akatakurwa akaendeswa mune chimwe chipatara chihombe chiri mukati meguta reHarare naiye murume zvakare asi murume uyu haana kutiza mapurisa akamubata ari maoko emapurisa ari mukurapwa zvakare kureva kuti murume uyu akapisa mukadzi nepetrol nenyaya yekuti mukadzi ati achada. Baba Isabel murume uyu ane mhuri here kana kuti haana? Ndatatsvakurudzwa haana imwe mhuri. Akura sei? Vanhu vari pasi pe35 years zvese nemudzimai vanga vagarisana kwenguva yakareba sei? Vanga vagarisana vanga kusvika kuma 6 months. 6 months. Saka murume akaramba kuramba. Mudzimai paakabva pamba pemurume akaenda kunogara kupi? Akaenda kunogarawo pake ega kunomboshava ikoko. Hey ya pakaipa kwadi muri yeZimbabwe paka murewa chokwa murewa chiri kuti kudini. Pane mashoko ari kubvunzwa nevabereki vane misha vari kugara kunzvimbo yekwa murewa vari kuti tiri kukumbirawo kuziva nekuti kana tichitaura sabhuku tiri kutaura kuti ihurumende madzimambo maziso ehurumende kwavanenge vari. Nyaya vari kutaura ndeyekuti vabereki taiziva kubva kudhara kana uri mumusha sababa Patrick Kanyemba Bhonzo zita ravo ndo rinoshanda sababa kana pachibhadhara mutero vanobhadhara chikonzero vanenge vane stand 1 nemunda 1 vanobhadhara mutero ivo baba voga. Iko zvino zvemasabhuku akauya achiti iwo baba vakubhadhara mutero amai vakubhadhara mutero mwana ane 18 years zvichienda kumberi akubhadhara mutero but vari kuti hapana pavakagariswa kuzivisa kuti ndo zvavepo uyezve vari kuda kuziva kuti mutero ndewei paunobhadhariswa nokuti tinoti baba vane stand vane munda ndokusaka vachibhadhara mutero mwana ane 19 years ane 18 years paari kubhadhara mutero ndewei
asi chino kwena ngechiri chokwadi but atizivi toda vana tirondedzera vagotizivisa kuti sei mwana ane 18 years asati ane musha wake akubhadhira mutero, mukadzi akubhadhira mutero, baba akubhadhira mutero, yeti mari yose inobuda muhomwe mababa chete. Vana vari kubhadhiriswa mutero vachiri pamba pevabereki. Pamba pevabereki kana ari pamba pemubereki ari kubhadhira mutero. Zvava nenguva yakareba sezvichiitika. Varikoti zvakauya izvezvi. Izvozvi zvarini? Varikoti mutero waizvezvi wakatobhadhara. Vane mutero 1 izvezvi wakatobhadhara. Mushure mekunge vaudzwa mashoko aya nani? Nasabhuku. Asi vanoti vamwe vakanobvunza kuna umwe sabhuku. Sabhuku anoti kwangu handidaro. Saka vati vanogona kunge sabhuku vasingadaro kwavo vasati voenda kumaofisi nemameetings ekumberi. Vedu pamano vamunhu akangwarira akakasira kuenda nokubva azviwana izvo. Toda kuziva nekuti hapana patakaunganidzwa takangoadhiresa kunzi hei ndozvavepo. Kwamurewa. Nzvimbo iyi ine masabhuku mangani? Ine masabhuku akawandisa mukoma KB. Ende mamwe masabhuku havasi kuita izvozvo. Havasi kuita izvozvo. Ndi sabhuku 1 ari kuita izvozvo. Sabhuku 1 ane vabereki vakomplaina izvo. Right, mutero ukada ukabhadharo uri kuenda kupi? Unoendeswa kupi? Ndo patira tinzwe mukoma KB. Isato zoti kana chinobhadhara mari toendesa kwa sabhuku. Sabhuku ndiye anosimudza mutero achida sei achienda naye. Ende anenge ari marisiti ekuratidza kuti wagamuchiro kunzi waita sei wabhadhara. Chandinoziva ndechekuti masabhuku vari pasi pema DDC here, District Development Coordinators, vanga vari ma-DA kudhara handiti? Vari pasi. Sabhuku vari pasi. Vakaita remukana wokuenda kunobvunza kuma-DDC kuti ndizvo here zviri kuitwa nasabhuku wedu kana kuna mambo. Dambudziko rine vabereki vari kumusha mukoma KB vanhu vanotya. Ende mukavatarisa kuti sei vachitya. Ukatungamira kumhanyayo kunobvunza uchionekwa nasabhuku ukanozviwana zviri izvo wapisira mukoma KB nochinzipfumvudza uyu ani wakamwarisa iwe so vakuenda nenzira inefenyuro. Wow, inzwai munzwe. Kana kunoku zviri kuitika paGoromonzi, kansela chaiye akatotaura izvozvi zvekuti 18 years and above $3 pamunhu. iGoromonzi ari kuyama message rega ikati tsvage. Okay, chekwamurewa icho sabhuku avo vari kubira vanhu hakuna zvakadaro. Sabhuku vanoda mucheka ndimutsoka vese vakabata chimoti ndinonzi Elias Armando pamachaya famu. Goromonzi yapindira yati ndizvo zviri kuitika kunoko. Okay. So nemwe nzira baba pati kana vanhu vasingalimbe nevatungamiriri vanawo makansela awo kana kuti masabhuku awo ndiani unofanira kunzwa kuti vazive kuti zviri kutaurwa chokwadi. Icho chemutero kwangu kubhikita chiri kuitikawo ndinonzi Mr. Ndere. Goromonzi bhikita yapindira mameseji yari kubwera. Okay, hakusi kwamurewa chete kana kuGoromonzi zviri kuitika, yapindira futi Goromonzi. Muri kubzona kababa Isabel. Okay, regai tinzwe. Alright, ino message iri kuti Kanyemba na Bozho muri sei nditi oka happy birthday nasi birthday rangu my 2 pa Eastview. My 2 pa Eastview. Yes. Birthday rawo nasi. Birthday nasandika. Yes. Aiwa makorokoto izvi. Tinotenda. Kurai muchimuti. Tingaite sei ndiani watingabate kuti tinzwe. Inini ndaifunga kuti baba Isabel communication kutaurirana kwakakosha. Ichokwadi icho. Handiti kana pane mutemo wawepo, kana pane mutemo udaka kuti ushandurwe uiswe, Parliament Portfolio Committee inotenderera nyika yese ichiita mameeting handiti. Ichokwadi ichocho. Vachinzwa pfungwa dzevanhu ende pazvinozouya zozodzokera ku Parliament zozonopasiswa, kwete kuti vanongoenda mu Parliament vopasisa President Dr. Idi Mnangagwa wongosaina vanhu vasina kuisa pfungwa dzavo. Hazvisi. Inzwai vanhu, taurai vanhu kuti okay, pane zviri kushanduka, pane mutemo wawepo uri kuti so magara muchiziva izvi asi iko zvino zvikwakuya izvi neizvi neizvi. Right, vanhu voita sei vonzwisisa.
ameno rekengesa asi nyaya yamataura kayekwa murewa takwanisaka kubata deputy director ku Ministry of Local Government and Public Works right Misa Mudzungaire kuti tinzwe kuti nyaya iyi yemutero iri kufamba sei vati vari kuita katsvakurudzo vachadzoka kakwatiri kuti vatudze kuti chii chavanenge vawana. Eish, icho kwadi muriese ndinonzi Tapera Joseph Bozho uchatiudza ere nyaya yemombe yekudya huku. icho kwadi inyaya isina kureba sereki mukoma kebi Reke baba Isabel wachaipfapfaidza manje timbopinda muchitoro timbonzwa mashoko anotevera. asi ninzwirei mukoma KB vateereri kana kuti vabereki vachema ndokubva vachemazve vachiti kana tichiisa zvichemo zvichidarika 10 to 15 times pasina chagadziriswa tinofanira kuti tiitewo sei nokuti hapana kumwe kwatinoenda chichemo chinenge chichienda kana kuti vanoti kuzvikoro ndakataka kuendesa chichemo mwana wangu ari grade 3 kusvika apedza grade 7 pasina chagadziswa pazvichemo izvozvo zvinenge zvichirei Zvichemo zvei baba Isabel zvisiri kugadziriswa. right mukoma KB ndine nyaya yekuzvikoro idzi nyaya idzi hadzisi kumbomira dziri kuramba dzichiuya. Okay. Asi ini sokuziva kwangu mukoma wangu munozama nenzira yamunogona vamwe vanofanira kuti vabatike vamirire nyaya idzi vanhu vanoita mabasa akawanda vanenge vari kune mamwe maoffices vasingabatike vakafanana nemaministers vari kuchema nenyaya yekuti nyaya iya yemaexcellency iya musanyeperwa hapana kwayakaenda iriko inogona kungodzoka nerimwe zita 1 2 nyaya yeschool fees yekunzi kwati chikoro hachibhadharwe mwana hadzingwe munonyeba vana vari kudzingwa panyaya yekudzingwa kwemwana ichokwadi kuti chikoro hachidzidzwe mahara chinofanira kuti chibhadharwe but mubereki nechikoro panofanira kuti paitwe payment plan mwana achienda kuchikoro ticha nemudzidzi nemubereki vasadisturba kudzidza kwemwana vachiita zvinhu zvavo panachida sei vanhu vari kudzingwa mukoma KB zuva rakasikwa naMwari but nyaya ndiyo yenayo panapa yanyanya kuremera dzinza yanyanya kuremera mukoma KB iri kuitika kuBanget pane imwe primary iri kuitika muGlenview mune chimwe chikoro pane imwe primary nditaure Taurai. right mukoma KB mubereki akasabhadhara mari yechikoro chikoro chinoti kana usina kubhadhara mari unofanira kuti udzingwe unoudza mubereki wako kuti ndadzorwa chikoro nenyaya yekuti handina kubhadhara school fees asi hurumende yakati imi vadzidzisi nevabereki tauriranai mwana achienda kupi kuchikoro inzwai zviri kuitika vadzidzisi neschool committee vari kudzinga vana kana vavadzinga vana vane imwe triki havachavadzinga vachidzokera kumba vana vakadzingwa chikoro chiri kuBanget chine class yachinoisa vana mugrade 1 adzingwa mugrade 2 mugrade 3 mugrade 4 5 kusvika grade 7 vane room yavari kunoiswa Vogara imomo nemumwe munhu anenge akatovachengeta pari kuchaisa vamwe mana ndopavanochaisa vachinzi chiendai kumba. zuva rinonzi rine chokuita nekubhadhara madhoradhora kana kuti service day kana kuti chii pane zuva rinobudisa mari vanobudiswa Wosangana nevamwe. usangana machikonzero vaini chii Nemari. nedhora riri kudiwa riya ichi chikoro chiri kuBanget chikoro chiri muGlenview chine ground rachinonounganidza vana pabva paiswa gadi Tarisisa vana. kana andinoenda kuna gadi woti ndikuda kuenda kupi kutoilet oenda kuchimbuzi wodzoka ogara apa vamwe vachidzidza muklasi vari kudzinga but havasi kupa vana mukana wekuenda kumboonzera nemabereki vari kuita nzvimbo vanounganidzwa kuita kunge vatori kuzvidzidzo but vakagara pasi vozochaisa time inochaisa vamwe vana maexcellency haasi kupera ariko vanhu vari kubhadhara zvino vamwe vari kushedzera vachiti tazama nepatinogona nako kuchema why dambudziko rekuzvikoro risingagadziriswe tikataura nyaya yemaexcellency mukoma KB mune nhoroondo yakatanga rini yaane nguva nemhaka yei isingagadziriswe right
last week tanga tine nyaya kana ndisingakanganise yevana vegrade 7 vanonzi vanofanira kuita zvidzidzo usiku. Chokwadi tikaedza kubata mutauriri weprimary and secondary education Baba Ndoro, tikatadza kuvabata, even honorable minister Torirai Moyo tikatadza kuvabata, vakazofona tikaudza kuti vabereki vateereri manyama vanga vachidaka kuti vataure nemi pa National FM kubudikidza nenhuna dzavanadzo nezvikoro zvemuno munyika yeZimbabwe. Vakavimbisa kuti nhasi tiedze kuvabata kuma 11 o'clock pamwe vanenge vapedza zvavanenge vachita kuitira kuti vataure live pa National FM. Saka ndingangokumbirisa Baba Isabel monyora zvese zviya zviri kubva kuvabereki, kunyanya nhuna dzavabereki kuzvikoro zvavari kusangana nazvo, toita se tovabvunza patinovabata. Tobva tanzwa kuti minista vanoti kudini pamusoro pazvo. Mukoma kebere ganditore mukano kungoti minista makamirirwa nevana veZimbabwe. Chokwadi kudzidza kwamakaita kuti musvike muite minista, vamwe vana vari kumashure vanogona kukundikana kusvika ipapo nezvavari kuita kuzvikoro kana mukasapindira. tinenge tichizovabata 11 o'clock mobva mavanzwa ka live pa National FM pakadzambaira Papa Isabel pfapfaidza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsutsura tiri kuitika matima nawo senyika ino vamukaseko knowledge muzukwa one kutengesa kwawandisa pachirongwa cha Bozhongora. Sorry vadiwa vatereri, ndo chirongwa chiri kupisazve, ndo chirongwa chiri kutrenda, ndo chirongwa chiri kuita sei, chiri kushoka moto. So vasawira vedu vanenge vachidaka kutengesa pachirongwa ichocho handitika, uye zvakare ndipo panobvawo kamari yedu yatinenge tichizotambira pakupera kwemwedzi. Sorry kana nguva iri kuita shoma, asi tichataka kuti Baba Isabel wava nenguva yakareba yokuti wakwaniseka kuzitsudzura. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndibati rega ndingosimudza chimwe chacho chakaitika mukati menzvimbo yechipenge kwaunoshevedzera kuti kujezi muri yeZimbabwe pane murume akaroora mukadzi wake kudaro ndokubva toita vana vaviri kutaura kuno kwatiri kuita anga ari pakugadzirira hanoda kuita muchato wechechi hanoda kuita muchato wekereke haunganidza mari dzake asi mukati mekuunganidza uko akaenda achida kunotenga mombe kumutekana tezvara kunogarwa natezvara ndoko kaenda mukosha achiti ndoda kunotenga mombe right ane mari yakawana ndoda kutenga mombe dzangu ndichigara pana tezvara ndokubva aenda paakaenda kumba kuna tezvara haana kuenda nemukadzi wake akaenda ega iye murume uyu anogara kuBeshnaf okay nemukadzi wake asi akaroora kujezi kuchipinge so akuda kutenga mombe akabva aenda kuna tezvara achindira kutenga mombe kunoko saka obvious anenge achigara pavanani vana tezvara achitsvaga mombe dzake. Zora akasvika mukoma KB akapiwa imba yekurara inova imba yanoshandisa nguva dzese semukwasha kana aine mukadzi wake ndokubva arara mumba umo mukoma KB. Ndinzwe muri yeZimbabwe akarara ari wani, hapana natsano chidiki varipo vatoripo nana mainini, saka mumba makakarara chi ari wani. Ndichitaura nemurume uyu mukoma KB anoti pakunorara akabvisa shirt ndokubvisa trousers ndokusara nakabudura kaboxer short ndokakarara akapfeka bhutsu zvimwe zvese akaita sei akabvisa ndokusara neboxer short ndokuvharara. Mangwana makuseni ada kumukira angatotsvaga umwe mukomana watsvagirwa muvillage wokunzi famba naye uchimuratidza uchi dzimwe nzvimbo pamunenge masvika muzotiudzwa mafoni masangano epapi ndevapi uyezve vanhu vacho vanokwanisa kutengeseka nazvo zvinhu here wati kuseni ada kumuka ma55 amuka chakataka kumuvhundusa akaona asina kupfeka zvachose kana kaboxer short kana kamuzukuru kacho pasina wohoreti asi ndiri kurota maybe ndakabvisa chirege nditure trousers nedzimwe kunodaisa mumba hamuna kana hembe wani hembe dzake dzese hamuna kana hembe wani ndiye ari mumba. So mukwasha mbonyararizi ari mumba 5 6 panobudika sei panze apabudike ndotaka kuodzera neshe hembe dzangu vanondichikana vasiriyo vachati ndavafungira zvipi pakatozonokwa mushure mekunge pamba apa vanatezvara vaudza mumwe kuti mukwasha wangu akauya but aruda chi mombe dzekutenga. Pakazouya munhu iye manje pamba achiti mukwasha wenyu akazouya zvikanzi hongu ndo pakanonoka dho anoka dho zvikanzi itai vashona ivavo rada kutenga moto mombe vari mombe kutengesa vauye padho ndobva vauya padho ndoda kutaura nemi
Sukanze munoona mumba muno mandiri muno ndakarara nozuru. Ndinoshauti ndosenda kutaura sei. Ndamuka ndisina kana hembe 1. Ndakakiya dhoni mukati nemakizi ndi hapana munhu anakurara nemunhu. Ndamuka ndisina kana hembe 1. Kochi. Mukoma KB hembe dzakaenda kunotengwa. Vatezvara nemukwasha uyu babhodha vatowirirani. Ndibhosho ndakanyemba. Right. Kana zvokupfeka zviite sei? Azviwirirani. Ndobva abuditsa mari yake iye. Ndobva apa murume anotenga mombe. Ndokuenda kumba. Pamwe pane chimwe chifilm market. Ndomutengera chi? Nomutengera hembe. Ndobva amupa. Amupa kudaro. Vana tezvara zvikandezva mukwasha. Nyaya yako tainzwa. Murume anozana tezvara nyaya yako tainzwa. Asi unozofamba uchiti chii? Chitendero chako chakamira sei mukwasha? Saka chitendero changu inini ndinoenda kukereke. Chandisingakwanisi kuti kubata mushonga. Zvikanzi isu tinoda kuti tifambe. Usati waenda. Tinzwa kuti zvaitika izvi ndizvo here. Dzimwe dzenguvawo ndiwe unezva uri kufunga. Kana kuti zvichokwadi hembe dzakaita sei? Dzakatorwa. Ngatifambei. Vakaenda 2 days vachifamba. Mukwasha akatomira basa. Mukwasha anombogara afonera mukadzi wake. Kuti ndozvaitika. Mukwasha pasina kufonera mukadzi wake vabereki zvakare havana kufonerawo mwana wavo. So mukwasha ndanga ndakamira kuti inini sindizvaitikira kunoku. Handizipe kutaura nepekugumira. Nokuti shoko randinoziva ndire kuti ndakarara mumba mana Tezora ndikamuka ndisina hembe. Wese wandichaudza ini ndichanzizwa ndaripotera vana Tezora kuti vane zvavakaita pandiri nokuti imba yandinorara imba yakakwana imba inokiwa nemakiyi echirungu. Right. Vafamba mukoma KB kusvika mukwasha ati no matiri kufamba pana zvatiri kunzwa. Tiri kukumbira ndite sei ndidzokere kuma. Zvikanzi mombe zvikanzi ndichazotenga. Mukwasha achibva aenda. Ndokunoudza mukadzi wake. Mukadzi wake ati munorebesa here baba mwana hakuna kwamakaenda here imimi mukanditorerwa hembe. Yes. Zvikanzi fonera vabereki. Handitozivi kuti sei kusvika nguva inosati sei vakufonera. Vafonerei. Ndobva vafonera. Zvikanzi aiwa zviite zvebana baba. Nemwana wavo. Mwana sikana ndiyakazotungamira kuti aiwa ngatite sei ngatifambei. Wanai pamba zviripo mukoma kei. Pamba apa. Mwana sikana uyu akarorwa uyu. Amai varipo havasi amai vake. Amai vake vakarambwa vakaenda. Baba vakatora mukadzi wechitoo. Right. Ava ndaamai but vari step mother. Zvikanzi ngatifambei. Ndokubva vadzoka ari mwanasikana akatungamira handeitifambi. Ndokubva vafamba kusvikira vazoshevedza umwe wevamwe vanhu mukoma KB vari mukati meguta reHarare kuti waende kuchipinge iko. Vaende kuchipinge. Zvikanzi kwete handitangi kuuyeko kune mubatsiri. Uyai kuno kumupinda mumatare. Zvichachaudza mumatare takuenda. Right. Ndokubva vauya. Anga akubuditsa mari pese paifamba vanhu ndiye mukwasha. Asi anga ane simba. Mukwasha kuti ngazviregerwe. Anga ane simba. Mudzimai wacho. Mukadziwo aiti ndichagara sei nemurume kumba kwangu. Ndati murume ngaone pekusvikira kumba kwedu uri sikotorerwa nhumbi dzese. Ndikagaragara ndinotungwa nechishoro chokunzi kumba kwenyu uri kuziva here zvakaitika. Right. Ngazvibude pachena. Ndokubva vafamba mukoma KB. Ndobva vafamba. Vafamba. Amai step mother. Zvikanzi ndiri mutorwa pano ini. Ndinoenda kunodii? Kungangano maprofita. Ndiri mutorwa ini. Kana mchida kufamba neni tangai mafonera hama dzangu. Muvaudze muda kufamba neni. Panapa ini handisi wepo ini. Zvikanzi nemurume wepo. Aiwa. Ahuti hausi wepoka. Kana ukamutarisa chii chako uyu. Asi mukwasha. Asi mukwasha uyu. Zvikanzi mukwasha. Zvikanzi right. Iye mukwasha wacho panapa asi mutoro here. Zvikanzi mutoro. Zvikanzi iwe nemukwasha muri vatorwa but murume wako wangu ini watezvara handei. Ngatifambe. Hamai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jagesa msutu, he kumagunde. Kufamba uko. Vakananga kwa godobori. Vachisvika pagete zvikanzi wow. Mirai pagete ipapo makasa. Ndiri kukumbira kana makupinda. Anopinda pagete apa kubva kuna baba taura kuti zvaunoziva ndo zvaunotaura. Pane zvinhu 2. Ndiri ndakatora hembe uchipinda pagete. Kana kuti handisiri ndakatora hembe uchipinda pagete. Asi pamugete apa panga paiswa mugoti. Vaijamba mugoti. Uchijamba mugoti uchiti handisiri ndakatora. Opinda. Kana kuti ndiri ndakatora. Vakapati. Vamira paya. Amai vatanga zvakare. Zvikanzi aiwazvo. Ndiri mutorwa. Zvamuri kundiitisa zvamatsangu tiri kuzviziva here izvi. Zvikanzi no problem. Rega ndifonera na 5. Ndobva afonera na 5. Zvikanzi 5 ndo nyaya iri kuno kwekamira yakadai so. Munotitendera zvikanzi carry on. Zvaitika pazvisi right man. Chero inini pachangu ndikaenda kumba kwemukadzi wangu ndikaitwa izvozvo. Nemukadzi atikere zvakanaka. Ndingenda kutosvika kuti ane dzimwe pfuti dzakatopiwa. Ene ndichitofungira nditozva ndo vaita zvinhu izvi.
akuda kuti chamba maya wangu makepi vakangosumudza gomba makumbo ari pakati ndokungosunga makumbo chakanetsayo ndechekuti mugoti wakavapinga varipa munobva vaenda panguva varipa mugoti baba mugoti wangototsuka ndobva vaenda panguva hamuna mamwe mashoko amada kutaura here zvikanzi hapana hamuna mamwe mashoko amada kutaura here zvikanzi handira mukoma KB pamba bababa ava pane imbwa dziripo pane imwe imbwa mukoma KB yakura yokuti kana chifamba inofamba nesite zvokuti vanhu vakamirira mwari chete unototatadzorikanokoneka kuona indasingisitsaona but imbwa ipa yakauya pamba apa yakauya nehanzvadzi yaamai ava vanovandiwa stepmother vakati imbwa idzi ndeyechirungu imbwa yakanaka asi kaine hanzvadzi yachiti padzimba dzandakatenga ndakaona kodzero ndikupe imbwa yehanzvadzi yangu imbwa yakanaka ende for sure yakam but yakura zvokuti itori nemamwe mambava anovhara kufesi right vaende kwavafamba kwekweka amai vanzi taura zvikanzi ndikwanise kutaura zvikanzi satapedza taakudzokera ndobva vadzokera kumba vakudzokera kumba zvikanzi vakati ndichaisa mugoti zvakare patoo remba yakarera mukwasha munhu wese ngapinde mumba nokubuda zvakare amai vachibva varamba vachibva vachi inini zvandirogona kuita ndechekuti handichakwanisi kujamba mugoti zvandakuita ndezvekuti inini muone hembe dzenyu so pakafamba vanhu vachidzoka pamba vakasvika vachiudzwa kuti baba mama kubva musi wamabva panapa imbwa hatina kumboiona sezvo yakura pamwe ikafira musango vakagara mukoma KB zvikanzi mubatsiri kwete muri kutaura nyaya iyi ndakutaura nyaya yembwa aiwa imbwa iyoyo ndo ine hembe dzedu zvikani vanhu munotaurimi ndo ranga rakavharwa ranga rakakiwa mukati yakapinda sei hapana vari pakupikisana mukoma KB auya munduna wembwa yakaruma hembe pamuromo but pahembe iyi manje panga pane hembe dzekunze chete dzakafanana netrausi nesheti boxer shoti yemukati nekamuzukuru kacho zvange zvisipo zvikanzi izvi amai zvapachena kuti munoziva nezvehembe idzi manzi chamba yapasi kujamba kwaita vamwe mukati hamukwanise kujamba but chamunogona kuita chinhu chekuti zvinhu zvenyu zviite sei hembe dziuye hembe dzauya sekureva kwenyu munoziva here zvikanzi aiwa indangotaurawo handida kuti ndinoziva zvikanzi right mukuwasha hembe dzakwana here zvikanzi hembe hadzina kuwana zvikanzi tikula dzimwe hembe munhu zvikanzi amai tipe mahembe ndokukwana kwachinobva wasumuka ndobva wapinda mumba mavo mubhedroom anorara nemurume wavo ndobva wanouya nehembe dziri mupepabheko zvikanzi hadzisiridzo here ndobva wapiwa dziya dzakadzisipo dziyadzi nebhutsu zvese asi mumba manga makakiwa vapedza kudaro murume achibva afonera vanatsano vaya vanatsano kana musina mari ndiri kukumbira kuti muuye kunoko ndokuisirai mari yepafoni muuye kuno mubatsira setadzokera mubatsira setadzokera right mukuwasha akaunti hanzvadzi yemukadzi uyu inova ndo yakapasisa vaimbwa yakaramba kuuya ndobva kwauya vamwe vachisvika pazvikanzi wo ndimi hama dzachionaka pahama imimimika hamuna problem imimi mutori bhizi kushandiswa futi pane hwana asipo apa ndiani akapaulisisi wake imbwa uyu ndobva vatozvikanzi mushedze ndobva ashedzwa mukoma ndobva aramba akaramba kuenda ndobva aramba kuenda zvikangonzi handikwanisi kugadzira mai ava kana kukubatsire pasina hanzvadzi yavo nokuti zviri kuno ndo zvishoma zviri kukanzvadzi nezvakawanda hanzvadzi ita basa rekutenga motokari ichitengesa vachitenga motokari ichitengesa zvikanzi izvo kana asipo mukwasha anova ndiye murume wemukadzi uyu akanga tora zvinhu izvi ndobva angoti tsano ndiri kukumbira kuti pamunobva pana pamusasiya chi hanzvadzi zvikanzi azvidaro mukwasha zvaitika ndazviona asi nzira rokushandisa isiriyo iwe kana wasara unoita zvaunoita ukatigamuchidza mwana waya naye kumba ndichaudza dzimwe hama chikonzero zvaitika panapa ndaita sei ndazviona ndokusara ndokulodha motokari ndokulodha mota zvese mubhedha chakati ndikandisara ndisina chinhu endai nemwana wenyu ndokusvika ndobva amuisa vamuisa ikoko zvikanzizo nemubatsiri kana waisa mukadzi weyu uko hauna mazuva maviri matatu iwe murume weyu kana waindisa mukadzi wako uri kutofa iwe zvikanzi but ndava kukubatsira hanzvadzi iyi nehanzvadzi komana vane kushanda kwavanoita pakaseu yavo hembe dzako idzi dzakatisina kunoshandiswa watorwa semutorwa kana kuti murume wemwana asiri wangu
but kuti uzive kuti business yekuti nanzva dzevano ava riri kushandiswa pazvinhu izvi rega ribude moto toda kupisa hembezi asi chapfekekisi asi nditire 3-4 days mota pama 3-4 days mundishedze mungondiudza kuti zuva rakati chiuyai mudzipise kwete nhasi anditi maendisa mwana mukadzi uyu kumba kwake nditsvagire 3-4 days pa 3 days 4 days kana dzadarika mungondiudza 1 day kuti chiuyai mupise hembe sarai nadzo ndobva sara nadzo after 5 days kanzi chiuyai ndobva pisa hembe vachinopisa hembe nguva kepe ndobva yadhuma kaseu mota mbiri dzakatsva mota mbiri dzakatsva pakaseu vanoziva muchipinge pakaitika zvinhu izvozvo 0713-938-538 chipinge kana muchitibata muri kunzwa nyaya iri kutsudzurwa nababa Isabel Bozhongora Washington Maremera tiudzei kuti chii chamuri kuziva kubudikidza nekutsva kwakaita motikari paCastle. Baba Isabel, chirongwa chino Bozhongora segment tiri kuchikotsora nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floor. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza nekutsudzura tiri kuitika matima nese nyika ino paka Bulawayo chiri kuti kudini kochokwa ntutu ndokwana idiki mugumede andiriya semudzampata tirove pakatsikatsika andiriya maikandeta tirove pakatsikatsika andiriya maikandeta tirove pakatsikatsika iwe andiriya iwe andiriya iwe semudzampata pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika ile telefoni tumwiri pinifo pakachimwemba kemelikiasha Daniel Roshi Hosanna reporting to the angel reporting to the tapio woro majesty paini for the bidani pro vana tuzipeka chana mtaima jumanda bakachwemba kemelikiasha siprediti woro mai Daniel Roshi muri pinifo wakachwek sipinite woro mai Daniel Roshi buku asi motokari yaenda mari yaenda motokari bukoma KB munhu akatengesera bhururu wake motokari akati bhuku riri kuuya nokuziva kuti ndikanyemba ndoshanda naye inini bhosho tusu haiwa ndi bhururu wangu inga tinorova ndimi tese tinoshandise pachibuti pane zvaangazofuka here mangwana kanyemba ndokumwa mukashiyedzera kuti polisi ari kuramba nemotokari yangu handizivi taura ndite sei motokari ndeyangu chinoratidza kuti iye imotokari yake chino kuti ari kuti imotokari ndeyake akatenga ina ndamba ndakanyorera naye uyu angati inini tichazonyorera pasi patinogamuchidzana chi bhuku nyaya yechibhendiso ukoti yakunotongwa kekutanga yakapinda kechi2 ikapinda kechi3 muridzi wemotokari chaiye achibva anzi nemunhu uyo akatengesa motokari akashanyirwa nemunhu akamutengesera motokari akatenga wacho akazonyimwa mota akashanyirwa nemunhu akamutengesera mota uye akuramba ndakamutengesera aine munhu akapfeka zvechivanhu kureva kuti n'anga zvikanzi tauyawo pano ndanzwa Saura wangu achinditi kwanzi mune nyaya yamuri kunetsana dzimwe dzenguva Saura akapinda pakati nogona kugadzisana niti nyaya yenyu yakamira sei zvikanzi mati basa mukauya vakatitengesera mota ndikavapa mari yakati 4,800 vatoti kwatosarai mu 2,000 saka izvezvi vachiti bhuku vachazondipa mhekuti rakaita sei inini ndiri ndichazopiwa bhuku kunze kwokuti ndizopiwa bhuku vakutosvika nepolisi kuti izvo ndikuramba nemotokari yavo ini ndakatenga motokari saka semunhu wandinoziva ndanga ndakamirira kuti panouya bhuku tobva tasaenderana pasi saka ndagodobori munoreva here kuti baba vakuru vese ava vanopenga kuti imimi makavapa mari imusina kuapa kuti kuramba kwavari kuti makavapa mari kuti vakatengesa mota muti vanopenga here zvikanzi nhasi ndiri kusira mashoko 2 musi wa 14 patiri kuenda pari kunzi kukoti sarudza zvinhu zvaunoda kuenda kukoti kana kuti kufa sarudza zvinhu 2 nokuti zvatiri kuda pana mandeze kuti nyaya iyi yatopera pano akuchaendi kukoti kana kuchienda kukoti tichaenda isusu iwe unofanira kushayikwa ikoko muri wacho wakanetsera naye akanyarira zi
godobori waenda naye yarutaura izvi uye akati kushamai kuzogadzirisa ndezvipi ini ndinekaendesa mari ndinotoenda kutorerwa mota bhururu wangu andozviziva zvikanzi ndo mashoko andai nawo sarudza tu zvinhu zvaunoda unofanira kushayikwa kukoti kuti nyaya inzaira basa kana kuti kufa ukaenda kukoti uchimidzwa sarudza rufu munhu yakati aini handikwanisi kuda sei kuregera kuenda koti ndoenda kukoti kuseni agadzirira mukoma KB achingomuka kuseni kuenda pabastop ndopadonera pabastop kwete kuti wanotaura mudhorobha kwami akadonera pabastop remakombi akadona kombi yakamira achida kumutakura pakufamba kulanda mukombi munhu rokungodona ndezi takurai munhu maendesa kuhospital aine mukadzi wake kuenda kuhospital achinosvika munhu sarai izvi kutaura kuno kwatucha munhu akatofa baba Isabel audzwa mashoko kundisarudza zvinhu tu zvauri kuda weakness yenyaya iyi manje mukadzi akazoshedza mukadzi zvikanzi mukadzi nevana huyai mugare apa nyaya iyayi ini ndafunga kuti vanozotaurirana but inzwai mashoko atiri kutaura ari kutaurwa panapa zvino mwanakomana unoti iye anoita sezvinonzi aiziva godobori uyu but kumuziva anomuziva asi paanogara aiti sei hamuzivi izvo zvikomutsvaga manje havasi kumuona but munhu ari kumushaya munhu akarasikirwa neupenyu akafa ndiye angatenga mota mota akaipiwa here akatomufamba nayo yakatozinotorwa nokuda kuti akanzi shamari imbodzora mota yangu akandodzora mota sei ini ndatenga motokari zvikanzi chauri iwewe watenga motokari chii chauinacho hauna bhuku takanyorerana papi zvokuwirirana zvezvi kwakuenda kunotora mapurisa ndi akazosvika achitora mota kuti nyaya zvoenda kukoti mota yakaiterwa nechi nemapurisa anga abvisa mari yakawanda sei paakati iye atenga mota mari yaifanira kuita 5,000 akabvisa 4,800 kwakasara 200 US hey but havana kunyorerana pasi sei vasina kunyorerana pasi nyaya yekuti kuwirirana yemasahu yekuwirirana iyayi chinhu chinoda bhilo mukoma kepi musi wapiwa motikari muridzi akatengesa motikari akati bhuku riri kupi akati kwandizo akataura nezvebhuku kuti bhuku rakaita sei ane mashoko aitaura pamusoro pezvebhuku asi nenyaya yekunzwisisana aingosvigamuchira ndobva togara akangozoona mapurisa yako achiti ipa munhu mota yake kukana chiti motokari yako chichawina cho makanyorerana papi motokari chibva yatorwa akuda kuenda kukoti ari kunzisarudza zvinhu 2 kusaenda kukoti nokufa iye akafunga chapinda mukoti pamachazosangana nezvimwe mangwana asi atandosvika kukoti kwachona angatodona nyaya yako zvino zvakamira ya izvozvi motikari iri kumba kwemufi asi haana bhuku muridzi wemotikari ndiye akauya akatengesa motikari ndiye akauya nen'anga ndiani aunza nyaya iyi paNational FM mukadzi wemufi ari kuti murume wangu afa but chamuuraya ndochiziva izvezvo ari mumochari ndofanira kuti ndiite sei uyezve munhu kana anga nenyaya yekukoti akafa inonzi kudii nematambudziko nezvakaitika asi tarisai baba Isabel kuti dzimwe nguva kana mafunga kuita bhizimisi kunyorerana pasi kwakakosha tarisai muone zvazvaita izvozvo hongu mhuri yemusakabvu yasara nemotikari asi havana bhuku nyaya yaifanira kuenda kukoti ndiani achasara achisimudza musoro kana baba vacho vafa hapana signature hapana chinyorwa chiripo kureva kuti zvatorova ya baba Isabel kutaura kunoku motikari iyi iri kupi motikari pakatorwa nyaya yemapurisa mota iri kumapurisa mota yakaenda kumapurisa ichimirira kuti kana vanhu vaenda kukoti zvinobuda ipapo ndokunoenda motokari mari yaakabhadhara munhu uyu achitenga motikari haina kudzoka mota mari haina kudzoka 4,800 iri kutorambwa kwenzi une mari yaukandipa hapana mari yaukandipa takanyorerana papi ya zvakaoma saka mudzimai ari kuti kudini wemushakabvu ndo paari kubvunza kuti mhuri yeZimbabwe murume wangu akatenga motokari mari yakaenda motokari haina kuuya obva avibiswa rufu achibva afa zvakare izvezvi kufa kwaita murume wangu ndiri kuziva chaurayisa murume wangu chii saka pakadai sapa ndofanira kuti ndiite sei ya
pakaipa KB Nabozo icho chokubulawayo mukadzi uyo ngatorewo ng'anga yake itewo go back to sender nyakutengesa motikari afewo ndinonzi baba Shantewo ndiri pano pa New Parliament. Nyaya yemotikari haina kupera yekubulawayo ngavaende kwa gogo chihoro kumandara vanobatsirwa. Hama dzemushakabu dzati dzakwanisere kufamba kuti vakwaniseka kubatsirwa kuti vakwanise kuwana mudziyo wemotikari wakatengwa nehama yawo yakazoshaya. Izvo vari kuti vakufamba nenyaya kuti vangaviga semushakabu vakapedza kumuviga vakuzofambira nyaya dzacho. But nyaya iri kunetsa ndeyekuti iko zvinozvo ivo pekutangira chaipo chaipo hapana nokuti hapana kana bepa rine signature kana chinyorwa chakanyorwa chavari kukwanisa chiri ndechekungoti mukadzi ari kuti ichokwadi baba vakapa baba vamari makadi vakanyemba navabhozho chokubulawayo icho imbavha inonzi Tora Mari United but zvinopera zvakanaka here baba Isabel? Hazviperi mushe baba pati pakaipa ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza dziri kuitika matima nowose nyika ino rega ndiri vemhuri yeZimbabwe. Pane nyaya iri kuda kuzivikanwa nevanhu vari kuti ivo dzimwe dzingoti kuna kusazviziva but izvizvo chokwadi vari kuti ivo havana kuti vasora havana kuti zvavati hazvina kunaka asi nenyaya yekusaziva vatoroda kuziva. Pane vabereki vane guva ravo riri kukadoma mudhorobha kudhorobha nzvimbo yemakuva inokuti imwe chete kuti ishi ndo panovigwa vanhu apa. Kana munhu wenyu afa munoenda kunotenga guva renyu mobva maviga chi munhu wenyu. Kana muchizoda kuzovakira guva renyu ndimi asi hamungopindi musina kuona vanoshandira imo musi ndizvozvo kanzuro irimo imomo vakati vakuenda mukoma KB hamai kumagunde amai kumagunde jengesa msutu kumagunde kufamba uko vakananga kunovakira guva vasvikepo zvikanzi uyai pano mafunga zvipi nakuvakira guva zvikanzi kunotodiwa plani kunodiwa plani yekuvakira guva zvikanzi plani yekuvakira guva zvikanzi imba inovakwa plani neguva rinoda plani yakapuruvwa nekanzuru pari kudiwa mari panodiwa $45 yeplani okay kuti muzovakira chi guva rini. Isusu mukoma KB atizive zvinhu zvimwe nezvimwe tiri kuda kusvitsa nhuna dzevaridzi nokuzoziva kuti izvi zviri kwiri anda zviko sokutaura kwaita vabereki vane mufi kana kuti guva riri munzvimbo yakadoma vati hatizivi asatambozviita asi nenyaya kuti asatambozvinzwa toda kuzivawo kuti makuva atori nemapulani here tikana zviriko totangira ipapazvi kuziva kana kuti tinofungidza takarohwa mari vakatobhadhara here vakatobhadhara vakabva vapiwa plani ndobva vavakira guva vakabhadhara kumunhu wawakasangana naye kumakuva ikoko plani yakauya ichinzi iyi ndiwo plani inofanirwa kakuti mutevedzere pakuvaka guva. Plani yacho vanayo ndiyo yakaita $45 yakaapuruvwa here ine chidhindo rechekanzuru kanzuru yakatosotwa zvese zvidhindo zviripo approved saka vari kuti hatizivi kana chidhindo chiripo isu kwachinobva tikuzive asi nenyaya yekusaziva wangu tisu tabvunza tinoda kuti nevamwe vasingazivewo titangire ipapo pakuziva kuti kumakuva kutoriwo nemapulani here kuziva mbuya waudzwa ichokwadi ndinoda asingazivi toda kutonzwawo 0713-938-538 0713-938-538 kanyemba wamuka seiko awo kuti uchida kuvakira guva rine plani here utonotenga plani wozovakira guva rako amaiwe zvakaoma pane ari kunyunyuta pano zvikanzi mutauriri weprimary and secondary education pamwe chete nahonorable minister vari kutiregerera chokwadi ichokwadi it's true even kuno hanzi kumasasa pane chikoro chataurwa vana vanodzingwa vogariswa muschool ground but nezvitemo zvese zvine vabereki
sei ministry isiri kubatsira kuti zvigadziswe nekukasika. Ndosaka zvimwe zvacho vanenge vasingazvizivi babaisabel, vanenge vasingazivi kuti kuri kuitika zvinhu zvakadaro. Saka vanenge vachidaka kuti chirongwa budikidza naBoshongora zvikataurwa, then tovabata tovaudza kuti pane zvakati zviri kuita sei zviri kuitika, ivo vaita mainvestigations. Zvakafanana nokubirwa ukasanudza polisi haizvizivi kuti kune munhu abirwa, ngoshedzera kuti mapurisa asi kushanda ko vari kuziva here kuti kwakabiwa ndikupi. Vasiyana kana naProfeti Madungwe. Aiwa vaiva noprofita wakati kwaitika zvakati. Ndakanzwa kuti ye Madungwe haana kubhadhara rental todziva. Abaiwa amana musaregerera munhu waMwari. Itaisendise mutibatsirewo inyini ndashonda. Bozvo nakanyemba udzai vabereki nyaya kwayo. Vabereki ngavabhadharire vana mari yechikoro. Chikoro hachifambi mahara. Tinospenda mari kuzvakasiyana siyana. Ko kubhadharira mwana wako unobvei. Chikoro chinoda development. Mufunge government haingazvigone zvese zvikoro ngativakei tega. Hanzi tozobatsirwawo ka majaira ndokupi kunodzidza mwana mahara. Ndinonzi mai weini kwamure wasenda. Usa nyaya yawo ndikaisanganisa inyaya yakanaka ikuudza munhu kuti bhadhara chikoro, right? But pane kodzero yemwana iri kurasika iri pakati yokuti mwana pachaka aende kubasa. Mwana pachaka pane kwaanowana mari. Mari inowanikwa nemubereki, mudzidzisi achidzidzisa. Government ichibva yapinde pakati yakati mudzidzisi nemubereki muchitaurirana, mwana achiita sei? Achidzidza. Ko kana mamudzinga anofanira kuenda kumba kunoudza mubereki kuti aite simba. Mukasira makamuvharira, mubereki anosiya kuti mwana adzingwa. Uyezve kusera ukavaisa murumu kana kuvaisa muground kuita sei? Ikodzero yemwana wese kuti awane dzidzo. Awane dzidzo dzimwe nguva zvinenge zvakadzvanyira kumusoro setsvimbo, usina pekubata, usina school fees yake. Ndo pakauya mutauri wedingi weprimary secondary, munoita payment plan. Kana usitorina mari pachikoro pambada kutosiwa yadi, pada kutosiwa waya, munochera matenda kucherera mapanguka. Asari mwana kaifana kubhadhara munhu wobhadhara iwe nenzira yako. Chiri kudiwa chitende chekuti mwana aite sei? Adzidze zvawaita, but chikoro ngachibhadharwe, right? KB naBosho ko kana guva rava neplani hanzi pakuvakira rinodi kugara raita plani pakacherwa panenge pafamufi. Ndinonzi Moses Mafere Fedza Power kuwadzana 2 Harare. Amendo isati zivo. Atisi kuziva. Titori kusadzera umwe wenyu abvunza akaitwa izvi. Nei baba Isabel. Papa. Chandinoziva ndechekuti makuva anotengeswa. Handiti? Pamunoviga hama yenyu munotoenda kunotenga guva iri. Chokwadi izvozvo. Ko madi kuti pamunotenga guva iroro mutopiwa kane plan yacho. Plan yacho kana kuudzwa kuti kana mazoda kuvaka pana panodiwa chi? Panodiwa plan. Yes. So gara zviriko. So tiri kungodawo kana 1 kana 2 mukoma kepi vanozviziva. Vakambobvunza vanhu vaida kunovakira guva rehama yavo vakanzi panodiwa plani kuti tinokwanisa here kuenda kunodhirosa tega plani kuvanhu vanogona kudhirowa maplan. Ndogona kutozvitsvaga izvozvi mukoma kebi, ndogona kutovabvunza izvezvi vari pamhepo vakateerera. Togona kutovabvunza timbonzwa kuti zvakamira sei, endi tichabata kukadoma kanzuro yekukadoma kuti tinzwa kuti ndizvo here zvamakuita. Kana zvichibvira nhasi tikakwanisa kuvabata kana mangwana muchanzwa vachiita sei vachitaura vega. Mukoma Kanyemba naBosho munhu akudirwa plani yeguva uyo akafa nokuda kwaMwari here kana kuti pane akaisa ruoko kuti afe. Ndinonzi Simon Moyo panoto. Saka plani inouya zvichenda nekuti wafa sei here. Simomo zvandiri kunzwa munyika yeZimbabwe 27 minutes past 10 ndipo pafika nthawe pari manje. Ndine mashoko ari kubva kwasabura vedu ivo minisa veprimary and secondary education ngavasagare muhofisi, ngavaite basa rokutenderera muzvikoro vasingazikane kuti vari kuenda ikoko kana kungotumira vanhu vanenge vachingonona kuti chii chiri kuitika pachikoro, kuitira kuti vabate zvinhu zviri kuitika muzvikoro zvakasiyana siyana. Ndinonzi vanorema ndiri kunoko kuWestgate baba Isabel. Vanogona kutosvika kuground vakatovaona vana vari kuground vapindira zvavabirisa vangopindawo semunhu ane mwana wake anoda kubhadhara school fees. Ndizvozvo vakwanisa kusvika kana pane nhamba makambova paminista vanhu wafonera minista svikai kwakati izvozvi munoona vana vari kuground izvizvi.
pachawabata tichanzwa kuti pane here right number imwe iri kushanda nekuti takamboedza kuti vabereki vafone pa 317 toll free number yeministry of education primary and secondary education, asi vabereki vanga vachicomplaina kuti namba iyoyo iri kunetsaka kuita through. Tichavabata ka minister tonzwa kuti pane here toll free number. Ndichiri kuyeuka baba Isabel, honorable minister Kazembe painetsa nyaya dzemapassport, kutora passport vakapfekawo kaka batch vachibva vaenda kunopinda muqueue. Yes. Semunhu ari kuda kutsvaga kutora passport. Vakatoona mafambiro angachita zvinhu ipapo. Vakatozonopa uchapupu kuparliament kuti ndaona kuti zvinhu zvino kumira zvakanaka. Izvozvo manakidziro ari kuita kutora passport. Yes. Baba Isabel. Ndinopupura mukoma KB imwe kamba zvakare iri mukati meguta reHarare. Right. Vanhu vaenda kunoripota kune shop iri kunetsa iri kuramba masiki. Mapurisa achibvapinda ipapo vakapfekawo dzedu sana dzepofu ndokunopinda machibvarambirwa ipapo mukuru weshopu akutodanwa, akubatwa nemhosva. Tinotenda regai pari zvinotinzweka nhau muntu ndwatonga papotsi kana nambia koda muri kupfapfaidza, muri kufamba, muri kudakirwa, pane chiri kupisa here ziri kunzi na no resi tatenda maoko matanda 1 wovheti reNational FM riri kwaRusape. Yes. Zvino kana guva roda plani kureva kuti kwatova nemaparapeti here kumakuva acho. Ndimutsiroka nzanzi yangu Evati Maikeri maoko matanda Kasiani Mukorokoza na Sabhuku Shabani Tafadzwa Baba Vanessa sekuru bonga pa Eastville maskwera seko vakachibata chimuti musati maenda mukoma KB na Bozho ndisikwereseroka hanzi ndinonzi Albert Dzakatira ndisikwereseroka Mr Cloud Dzakatira vari pa Watsomba uko ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana. Baba Isabel vachada kukubatai munobatika sei? Vanenge vachida kundibata munotibata pa namba yangu inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa itai mutema shamba muto bohera po rikiti vo KB Kanyimba Bonzo na Washington Maremera aka Bozhongora. Tigumaneka mangwana musare bwino tichakusiyanika na Rasho Majoko Chauke ndiye anenge achicheza naye imwe.